23 August izuva resarudzo. Zuva rakaita sa23 August rinouya kamwe chete mumakore mashanu. Saka tose tofanira kuzvirangarira kuti izuva rimwe chete. Tose tinofanira kuziva kukosha kwaro neudzamu hwaro muupenyu hwedu. Zuva rakaita sa23 August ndiro rine chekuita zvikuru noupenyu hwedu kwemakore mashanu ari kutevera. Saka ndinokurudzira kwamuri vose vakarejista kuvhota, vose vane kodzero yokuvhota, kuti musi wa23 August isai zuva iri parutivi, mumbosiya mamwe mabasa atinogona kuita pamakore mashanu. Tongochengeta zuva iri kuti ringova zuva rekuvhota chete. Hakuna chimwe chinhu chingazokosha kupfuura zuva ra23 August. Ngatiregei kuuya nezvimwe zvinhu zvingatikanganisa, ngatiregei kuronga mamwe mabasa angatikanganisa. Vechidiki ndinokukurudzirai kuti indai mundotaura zvine udzamu pamusoro peupenyu hwenyu kwemakore mashanu ari kutevera. 23 August ngatibudei neuwandu hwedu tiende kunosarudza ramangwana redu rakajeka. Ndatenda. Mazani, sorry,